Hey. Uje meu. Bagadi. Ah, ndinofara. Ngiya kusigubhuku. Uri mani? Mimi togara rozisiya kuti zvinenge zvinetsa chacho because tivana vakuru tachikure saka teta kutozisiya kuti chiri kunetsa chii chinzwaka nozvinenge uchida mari manje inini I have a lot of money saka mari iripo mari asi ndobva tatongonopedza tirande maita basa kamirai maita basa hasa zvicho maita basa maita basa saka handika kuenda kupi futi aizwa handinga takambotaurira rebatiri yari akati iwe kani ita semunhu mukuru mani aiwa kani handiti mimi mandipa mari kuti ndibatsire madoti dhiri ripi futi uko zvaveri ayo kasingadenga unza mari yangu bring back my money unza kuno jerisika unza kuno ako mari yacho saka uraita handei kwacho saka handei because zvito zvinongodiwa kuwisisa danho kunodiwa kungoendei kwacho Edwin. Bye bye. Shewe. Manya pan. Edwin. Kwa chiko. Namshakeko pachirubi pisema ukanyapa. Atusoka Edwin. Kama nisoka. Shaita. Zinaita mapofu. Zinaita. Asema mchakeko pachirubi. Masikana. Mariam. Mazuwa takatarana kwana. Mufungi yenyuka. Mazuwa takatarana kwana. Zvekutara zvakawanda handisi kuzvida. Mari yangu. Sisa soko chimondopera kana 2 days. 2 days dzatakatarana pamakataura makataura kuti chiko ne yai tatenda ano ezvinoanzi kubasa kwavo vazondi. Ndakakuudzai kuti chi? Ndakakuudzai kuti chi amaibhoni handidi zvehondo nemi mazvinzo. Udzai mari yangu izvozvi. Ndati zvemutauro nemani ndisi kuda. Give me my money now. Amaibhoni nyaya inyaya kwamusima kana mari yangu izvozvo hondo dzenyu munofara mozoita ngatitora nenyaya yemari yangu mai. aiwa kana nezena imtaura neni nyaya ndo atakakuretisana nawo mari. Ndipe mari yangu yatasaurira mari yangu dezve ndisi kundobvunza nezvikwereti pana. Hondo dzenyu handini nadzo munofara mari yamachipo. mari yangu amaibhoni ndoda kuenda. Handina ndinokutsvagira iwe. Rini takataurana kuti chi? 2 days asikana. 2 days sei? 2 days dzekuita sei? Ndipe mari yangu. Ndakakubhirai kare kuti amukwanisi kuiwana mari mukada kundiudzaudza zvakawanda. Ndipei mari yangu izvozvi ndoda kuenda. Ndinokutsvagira yedu we. Kutsvaga rini? Ndakangomira manje nini? Ndakangomira muneiko mai uyu ndakakugara ndakuudzai kudhara kuti ndipei mari yangu hapana chamunozokwanisa kundidzosera nacho. Ndipei mari yangu. Asikana vedu ndakuita tindari kuuya asikana. Nezvezvikumbiro zveindaneta nazvo. Hazvichandi zvekutaura. Ndakupinda muuyu ndotaura. Aiwa Svika ndikuda kutora uku. Ndisiyeiwo zvamabhoni mazuva takataurana nowana saakura. Nditore. Aiwa ndinokupemberera asikana ndinokuti.
Yes. Hey. Yes. Yes, me. Agona. Agona. How's it going? Baba. You think you must go baba. Let's go, ma. Let's go. Ayo kumbani. Mbani kwasikaendi. Kumba. Ayo kumbani kwasikatomboendi zvamtose. Yena nomona angu tomona ndikwamira sei. Webasa kuranga. Saka wapa unenge wakutopera iwe wapa kuti apa siparita kanyanga kana kusikubha. Saka una iri kana kati. Okay, no problem. Then you give this. Oh, But tomorrow, no problem. Tapira. Okay, I don't want my father. I have a lot of money. Okay, my father. All right. Right, master. Finizo English handisiye. Zvinotoda Theo. Denge rishona ndayekudzi. Mirira mukomo wako. Iwe unozoda kuti wamwekise kumukomo wako abuda. Noyangu yeko Theo. Ameno utano yangu wayo. Ndoto munhu muchaka kubhora ground kwa anotambira. Ina andizviziye. Nyukalikila meni atinamboidzidza isu. Asa mnendo chikoro. Ndakaenda kanja sinyukalikila mati namboidzidza. Istaita former subject ku primary. Iwe ndimunoita kameno kuma 10 11 ko. Oh. Yeah, mama. Mwanangu. Bwana sura ze. Taspira maskira. Hadi kwa. Iza uda ze. Ni mabhuku awa. Utombatsira kwa wewe. Tatenda ava akufunda manje. Anzi. Anza toburuka basi anza akutokwira makombe ndorosvika. Saka nasibeta. Mabushi zvai aichatozvidela. Utofuro zvinotesa machongwe kuye mazimadha mazonda. Saka ndira pasira ndinozana kukweta uko. Unopiwa ngani? Amunotwatu. Unotwatu. Itawo chikasi. Unosana twasungire plastic mwanangu. Vhara mabhuku unogeza mukomo kwako wano wakachena. Ita zvefe zvoro zvinire mvura mudira kuti. Unosana kweshawo mangani. Unozopfeka hembe dzako dzako dzakasukuma. Unozochina. Moni. Sazvokasika mwanangu. My little brother. Sapirika naye mwanangu. Hey, mama. Inonedza mukomo wako uyu. Yesikani mwanangu. How are you, mom? Ndizvaita hangu. I'm good. Kwakuri sei kwakuchanda? Everything is well. Zvikutongooneka mwana. Aiwa wakachena. Wakachena. That's nice. Aiwa wakachena. Kwakuri sei kudai mwanangu? Everything is flowing better. No, UK. Usisi mkomo. Takutombora sasa. Magura mkomo. Kale kudara. Nayo tatikawapinda kuma kule ngoni. Tambire. Nem kom. Those matigira wezi. Don't worry. I have a lot of money. Zvitokunani maita basa kanhai mwanangu. Ungangona zvinekutenda sapa angana chekutenda. No problem. You can go and buy some money. Atoripo samukwati nguva yese mamusipo nozvatakamirira here. I have a lot of money. Lot of money munhu aine chingwa. No pressure, man. Nemko. Nguva yese nozvatakamirira here. Kumakore ese amakaenda. You can go and buy. I have a lot of money. Takasatarisira No, you know I have a lot of money. Go and buy. I have a lot of money. Hey, moms. Ndosvika zvawatiunzira izvi. No pressure, moms. I have a lot of money. You can go and buy. You know, kutakura, moms. Pane bhara. Dei wangotenga zvinhu zvakawanda. Moms, no problem. You can go and buy. Asi kwawabva kutsvene. Everything's okay. You know, UK is a nice place. It's a nice place to be. Ewa mazvita. Tichachiziva here. Okay, moms. No problem. Wasura zvaigona mukomo wako. Drink ringaza kutotenga mari kumainda. Dola. Drink rero joli remaigirwa ina kuma. Tanga kutuza joli bhadira 5 liters vauya nayo. Kuna glass izvanzi chiko. Apa zvima fake futi. Iko kushina zvingutoro zvangu pati. Asi ima 50 cents kumainda stira. Iwo asi tikambobvunza kumusoro.
apa iwe unozvaindifura chindudza pafoni mafoto zvaindisendera hazvitomendera panaunga Sabonga. zvamukumba kuna sasa